Vanhu vazhinji ava vanhu vaSunday baba ava hambi vanenge vakabatwa musoro zuva reSunday kuseri kwetsananguro. Hapana kana chaMwari vanenge vasina hwai vanenge vaine mbudzi ndiyo yavanenge vachitandara nayo. Iwe wonamata china nechishanu wakuenda Sunday futi unobviswa hwai woiswa mbudzi wakutanga kurota madzikirira chii chii mabasa akupera. Zvinhu zvanaSunday izvi ichechi dzedzi kunamata Sunday ichechi. You have to be very careful kunamata nevanhu veSunday vaya. Vamwe vakabatwa musoro parufu, vamwe munzira bhazi ramira paKFC pa pagaraji vanhu vachitenga chikafu mumwe munhu otobatwa musoro ipapa akapfugama. Vamwe vakabatwa musoro kunhamo, vamwe vakabatwa musoro kubhora. Ah, Sunday ndosaka muchiona ine bishi haina mumiririri hameno kuti minamato yacho inoitiwa Sunday inenge ichitorwa kupi nekuti kudenga Sunday kunenge kusina chinenge chiripo. Zvakafanana nemunhu ada kutenga mushopu shopu yacho yakavharwa unotengei? Ukamuona akuuya nechinhu iyoyo mashopu akavharwa wozoda kuripo kwaaba. Saka haa munopiwa minamato yekuba inenge yabiwa pachangara apa mobva maipiwa. Haa Sunday yakaipa kani Sunday ine munhu pasi. Vakomana vazhinji ava vanamata Sunday vanonwa hwahwa. Hwahwa chaiko kuputa mbanje chaiko chaiko unotomuona achitotamba sinuka. Kumba uko hakuna mato gemenzi rinozoturirwa musi weSunday chete. Vakuenda kunoshandirwa handiti chavanoziva kuti kushandirwa. Vaprofiti vacho vanenge vakagerwa dhino. Haa pakaipa pakaipa Sunday haina mumiririri yakaipa iyi.